Yesu ndichokwadi. Yesu ndichokwadi. Ndikaipa chapatwa nemoto. Ndikaipa chapatwa. Marari mbatsiromo. Marari. Pamusoro wemamoto. Ini nyaya yangu ndeyekuti zita hazvinei chitambo. Right. Ini nyaya yangu ndeyekuti takaisiwa garden neplan recommunity 1995. Tadaro takarima garden iromo musi wa3 April 2020 ndakaenda kugarden. Ndaenda kugarden ndichibvisa magwere angu ndakarima 2019. Ndopakauya Samucheni achiti ndakakutarai kudhara kuti siyanai nekurima garden rangu, hamudi kuzwa. Obva atanga kundirowa. Andirowa ipapo handina kumudzosera, akandisimudza mudenga akandibvatsira pasi katatu, haana kumudzosera. Ndopatakabva taenda kwaSabhuku. Sabhuku akati nyaya handichaigoniba, endai kwaShe. Ndobva taenda kwaShe. Kwazi nyaya handichaigoni, endai kumapurisa. Saka takazoenda kumapurisa the following day. Mapurisa anga atopedza basa ravo. Okay, saka imi nyaya indeleti? Ndeye garden takatora. Garden nderechii? Ndere plan, rakaiswa neplan. Igarden replan? Saka imi garden replan muri kurwirei pagarden replan? Chamuri kurwisana pagarden replan chii? Chatiri kuisana pagarden replan ndechekuti ini ndakarima kugarden iro for 25 years. Aiwa, makarima for 25 years? Asi ngerei? Rakaisiwa community. Ndati makarima for 25 years asi ngerei here? Harizei. Saka uyo ari kuya komunetsa ngerake? Akubvatsirai pasi ngerake here? Ipapa ndopatisoziva. Nyaya yamakabvatsirwa pasi ngei? Ndatichibvisa chibage changu mugarden randandakadima 2019. Saka munhu koundouya kuibvatsirai pasi? Akanditaura kuti zvazi handichadi munhu anorime garden rangu. Ndozvandikubvunza ka kuti munhu ari kuti chii negarden, because kana kuti handidi munhu anorima garden rangu ari kuti nderake. Right, garai pasi. Ari pinga asunge muchena wacho. Yes, baba. Yes, baba. Mai baba nyato. Ndaizwa pamusoro imam. Garden ndiri kwaMuchena rine history, I think since around 1980s. Takakura tichirima garden iroro kuti munda. So pakashaika vabereki, takangoti sudurukei mbijana tichichengetwa. Pakaita program yeplan yakauya newaya kuzobatsira vanhu vanga vaine magadheni minda kuti vasadyira vasapindure mombe. Plan haina kuya neland asi yakauya newaya. 2006 ndichidzoka ndanga ndaane mhuri. Ndakadaidzwa naSabhuku the late Chaperuka akanditaura maererano neprogramu yakauya 97. Ndo pakauya program 97. Akati tine hama dzenyu dzakafanorima mumunda menyu asi dzakapromisa kuti idzinherera kana chinge dzakura dzadzoka munodzorera here, mune shuwa here kumunodzorera vana ava minda. Vakabvuma, vazhinji vanga varimo vakabvuma kusanganisira amai vavo. Amai vavo anga ari sahwira kufamily yedu. 2006 ndichiuya, vamwe vakauya kumba vakati toita sei. Ndakavati rambai muchirima
kana ndakuda ndichazokuudzai. Wandakamisa vairima kuminda mihombe kusanganisira mai vavo ndakavamisa 2020 ndakakumbira sabhuku kuti ndokumbirawo ndimire pamberi pemeeting yenyu ndizivise vanhu vanga vachirima muminda pamuchena kuti vachimire kozi ndaakuda kuchishandisa minda mhuri yangu yakurawo. Vakandibvumira ndikamira ndikataura. Vamwe vakatotaura nyaya yekuti infact ndakati kune akasima muchero sununguka kuutema kuti usazodzoke futi mangwana. Vanhu vakadedzera kuti muchero hautemwi. Ndakadzoka kubasa ndofunga ndapanga pari ndakaita kunge 3 months again ndobva ndadzoka ndobva ndachereka ndomaire minda kuti ndifano ndichigadzirire kurima. Ndopa ndakaona mibhedha yominyowani ndakatopinda mukati ndikabva ndatomukwazisa kuti haumba masimurinofarira here ndobva ndatoenda kumatenderera. Pandakazodzoka ndopa ndakaona ndaifunga kuti kutobvisa minda sezvandakataura zvezvo vari kubviswa zvaumwisa vana uzotorima gore rachirova ava ndafunga kuti kutopupura kudini vari kubvisa. So pandakazoona mibhedha minyowani takuda kubuda pagedhi ndopa ndabvunza kuti koumba akurima futa pandiani ndakapa announcement kuti munhu wese ngachidini ngachimire. Ndopa akadedzera kuti ndini ndikati sei zvikanzi munda wamai vangu. Pane zvanga zvakamboitika kumashure pavanhu pavaimbouya paya vachitaura kuti toita sei nemira tichiti rimai. Amai vauya havana kuuya. Ndikavaendera kumba kwavo ndikati ko imi hamusi kuuya kuzotaurawo sei sevanhu muri kurima panzvimbo hamusi kutaurawo sei kuti moita sei. Magadheni akapiwa neplan akafenzwa neplan akapa nzvimbo iyo ndiani? Pane mudhumeni mudhumeni haapi nzvimbo isiri yake aipiwa sabhuku adini. Saka iwo baba kuti yakasabhuku sabhuku anga asiri baba. Saka lendi yakazoita yako pakudini? Lendi iyi takakura tichitoirima. Hausi kupindura hamuna kukura muchiirima because yakazofenzwa neplan ikashandiswa newanhu uyo akairima for 25 years. That's the lie. I 25 years. 1995. Ini ndimufambo uri mwezo magadheni haisi ukaenda apa urima kuenda magadheni iyo akawakwa same time yakanga iri time emanutrition gardens ainzi manutrition gardens. Saka ranhasi atoriko. Saka plani zvainoita manje inochinja maprograms every year. Painoona new grant inouya nechimwe chibjectana yakauya iri kumanutrition garden ikabva manutrition garden ikaenda mune inonzi production ndiwati handiti yekuti imi munei isu tokupaiwo ichi imi munei ikaita paso nembudzi ikaita zvehuku ikaita plan inenge chimbochinja gore negore. Asi zvandinoziva manje ndizvoti plan payakaita magadheni payanga yakubva paprogram yemalnutrition gardens all gardens were handed over kumasabhuku on behalf of the community. Hawana kuitwa hand over kuma individuals. They were handed over to my village heads. Ndosaka ndatanga kubvunza kuti baba wako anga ari sabhuku iri. Saka kana baba wako anga asiri sabhuku there is no way garden iro raizopiwa imimi pakudini. Ende iwo unotaura nyaya kuti anzi takakura tiri kuririma. Wakakura kurima uyu has been there for 25 years and that program iyo yemalnutrition gardens yakatanga 1995 1994 in fact 1994 ndo pakauya program yeplan yemalnutrition gardens. And to add, ukaenda kwaMujiti unotoona agreement between plan and the DDC naMujiti neAgritex nemavillage heads kuti endai munogadzira manutrition gardens zvichireva kuti inonzi child centered community development. That investment yeplan yakaitirwa vana
vamwe vatokura kuita kuti makuru asi vana vanozvara they will continue benefiting from the plant project. Usashamisika kuti sei murume yautaura iyo ndiye angari project manager wePlan International. Saka zvauri kutaura izvi mutaura kune munhu aiita chinhu chacho. Saka ndosati akamukuya kuguta karamukuya kudoka musauye muine maanza enyu because haumbozivi kuti vanhu vari panama uyaitei kana kuti uyari kuitei. Saka project yautaura iyo angari manager weproject iyoyo ndiye murume arapo. Saka you cannot lie to us because he has all the facts. Mune portion yenyu gardening. You have your portion? Yes. Enjoy the portion. My garden is not a portion, 1 portion per household. Yes. It's 6 mohomba. It's 6 mohomba. Do per household. Household, when I mean 60 mohomba. Saka yoga lauto zinga vanhu ka. Unokona kutosungwa because wakatomobwatsira umo. Because garden ino harisi rako. Pane wire is for community. And the wire iyo yakaiswa neplan ichikokerwa community iri kupi? Iripo here wire. Then wakutora wire community kuti kuita yako. Wakutobwatsira vanhu basi. Newire isiri yako. Shama unoenda kokwesena vanhu vakaita chiro chacho. Wangari kuharare, imi yari kutaurika. Wangari kuharare iwo. And by then 1995 pakatanga program iyo. Handikuti wangosisakana 15 years back. 1994 pakatanga project iyi. Wangari makore mangani. Wakazwa warini. 95 wangari chini. 78. Wawa 78. Saka kana wangari form 4 ndo pakaitika project. Project iyo iyi yakaita turbo tusati wapedza form 4. Asi project yakanga yako iri kutorana. Iyo wobva wazopedza chikoro kwaita Harare project iri kutorana. Wobva wasvika waafekwa ngeinonzi program iyeyi. Inonzi Muramba Tsvina. Waafekwa neMuramba Tsvina. Wobva wafunga kudzoka kumba. Wadzoka kumba instead of coexisting nevanhu variko hauchakwanisi kuita coexist nevanhu ivavo. Wakutoda kutodzinga vanhu ivo kuti chibva indau yaini nekuharare. Which is wrong. As long as garden ino rakakokerwa nePlan International, fence iyo ichiripo, that garden belongs to the community. Iwewo rima mihombe yako 6. Zvawakatita zvese zviri wrong zvekuti waitofambira vanhu uchitodzinga vanhu uchisvikidzira vanhu nesispack kuti iwe wakangouya nokusumudza iwe wakangouya nokusumudza. It was wrong and it's still wrong. Ipa vanhu zvinhu zvavo. Yes, waona chandokuda inini ndechekuti ubvume kuti chinhu ichi you don't own this thing. Because baba wako kana ngasiri sabhuku chinhu ichakakumbirwa kumasabhuku. Sabhuku umwe naumwe mutasa district muno akanzi identify nzvimbo. And in so doing, do you know what the process yacho yainvolva kuda sei? It was one process yekuavoida river bank cultivation. Vanhu vese vanga nemagadheni angari murwizi wakabviswa magadheni iwawo ndobva waiswa mu1 community garden. Pane one apa rinachorira apa. Everywhere these gardens are everywhere. They are everywhere these gardens. Saka iwe kuti iwe nhasi makazi area inofanira kuaccommodate about 75 families. Wakuti ndeyangu. Yes, meaning kuti at 75 families ka each family ichifanira kuwana 6 mbedha. Saka une more than 600 mbedha. Unoidi rukomblena mugarden rekakunze kuti ina ndisi komblena ndiri kuti processes maprocess akaitwa nePlan International achisvika munzvimbo haana kuuya kuzotorera vanhu vanga vaine minda yavo. Ndiri kuzvitaura nhasi nekuti zvanga ndanga ndinazvo but is only kuti takasiya vanhu vachishanda imomo through kuti sabhuku program payakauitwa haina kuwana
ishe haana kutorera kana sabhuka haana kutora minda yevanhu. Vanhu vakakokerwa vanhu vanga ine magadheni avo already. Fenzi yakakokera vanhu vanga ine magadheni avo haina kutorera munhu. Maneighbors pamusoro emambo, maneighbors aripo nhasi ndo aripo. Tisikafani kuwaste time. Plan International hapana payakasvika ikaginya mvura land yechi Vanhu haipo kulengi. Plan International yakaenda through masabu nemadzishe namambunda. Yes. And Yes. then each village was asked to identify and Yes. space dzaikwanisa kuzoenda magarden. Chokwadi. Plan yanga isingafenzi pasati paita agreement between the community Plan International. Then people identify with my families are opening up garden and they happy mangani. If you go to garden pakatanga, part of the garden committees are and there is a secretary anofanira ine information yechi yese varipo. Right, ndizvo ndikutaura kuti iwewe andikari chinhu chautaura nezvazvo shamwari chauda kureverse ichi. You want to reverse something chane 31 years. Handina kurivhesa mama. But chandodi kurivhesa ka? Handina kurivhesa. Aiwa, saka why uri kubvisa vanhu mugadheni? Ava vakapinda paposition through kuti wakati waridzive apa. Chakutanga nekunzi vanhu vakati ende munomire munzvimbo dzenyu magadheni menyu. Isu tangati nguva iyoyo panga pasina munhu andiri nherera tatochengeta samwe. But sabhuku akati vanhu musatore nzvimbo yekwamuchena. Amai ava, amai wakati ndisahwira vakauya ndinovapa. Vane gadheni ravo kumaend. Vatone ravo. Iwewe uri kufaitira mibhedha yako iri within here mugadheni replan kana kuti ari outside mugadheni replan? Ava vane minda yavo vakabatira inini. Amai ava vakabatira inini pakutaurira nasabhuku naishe. Nyaya ikaenda kwasabhuku ikaenda kwaishe ndikahwina ndikadzorwa munda wangu. From 2020 ndiri kushandisa till today ndiri kuushandisa. Amai vauyu vakapinda panzvimbo yevanhu vekwamuchena through kuti ndisahwira nherera dzikange dzakura ndinovadzorera ipeace yekwamuchena. Ndabvunza kuti nzvimbo yamuri kurwira iyi iri within here garden replan? Iri mukati here mefence kana kuti iri kunze? Iri within position yekwamuchena yakatorwa neava through kuti ndisahwira. Vane garden ravo ri kumaend within mufence. Saka wamwe mafamilies achirimo here? Arimo. Saka nekataura wakuchitaura arimo ende maneighbors edu nanhasi ndo wangori. Nyaya yako manje yakuda kuti wakomana endai paground munoone mamwe ari kutaura ndechi nevarume avo mochibvunza community modaidza garden committee because kana garden rino richiripo richo rine garden committee mune marecords aripo. Then go through those records and come back and report topa decision. Asi musabwatsira nepasi. Nyaya yekubwatsira pasi yakatotomwa ndikamuripa through ndati pane dhera ndakaenda kumba kwavo ndichivati imi hamuna kuuya sevanhu makatora position yangu mukumirira zita rangu inini kumba kwake. Akandisimudza akandibatira rekeni ndikademo akandipusha mba make nemanhanyara. So pandakazomona ri garden pandakazomona garden ropandaida kumushapura ndakumusapura ndakatomurowa zvandakamuita zvai zvidoko kuzi nezvakandida kumba ndikatispekta mba kwani kwake. Don't fight about these things. It's okay. It's right.
wakomana endai mota isiri dzatoitese mutari then moya Saturday tokupai judgment yekuti yakamira sei nice andi ndasangana Saturday